kulendi yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi i-second day redemonstration iyo yakadeedzerwa naCommander Geza. But nhasi uno tati timbotaura nemacommanders akarehwa naComrade Geza achinzi macommanders ari paground. So today on the line we have Comrade Saruwaka, wani Comrade anodeedzera kuti ziso ngarisabve pamuroi. Comrade Saruwaka, tell us what is happening in Harare today. Mutudzowo ma-updates kuti zvakamira sei. We are still following the command. Today is still a day of protest. Tadedzera vanhu kuti uyai, and they are there in town. Pa-Africa Unity Square, do patiri, they are still barricading the place. But people are still coming in. Vanhu ngavauye vaone history. Take photos kana masvika, signal inouya. Musaite zvinhu zvisina kubva kusignal. Kana tisina kukupai signal, tinenge tichi understand how the situation is. Okay. But nezuro toda kutenda vanhu vese vakauya, they came in numbers. And ndinoseka zvangu ndichinzwa vamwe achiti it was a flop. Vakomana, this is not a protest yekuti tiri kuprotesta kuti shuga yakwira ngaidzikiswe mutengo. This is a protest of saving a generation. Saka we need to understand the difference. This is a protest of removing a system of Zigananda. Those people that they are going, they know. But how they are going, the way they are going. But what I need to assure Hello, mjunizwa. Hello? Mjunizwa Moshe. Can you hear me? Live. Can you hear me? Yes, can you hear me? Mugunizwa. Yeah, ndakunzwa network yanga yambodona. Okay, yeah. Pfuririra mberi. Unotasanzwa kuti apa live. Taturongoti regai tiise message kuzvigananda nemukuru wazvo Munangagwa. Wakomana, we are not at war. Vana veZimbabwe, those are not enemies. Wekuti munovabudisira imbwa, mabhiza kana vati vari kutsutsumwa. We never saw that level of panic even in nguva yaMorgan Tsvangirai. Isisu, we are peace-loving Zimbabweans. Comply with what we are saying. Don't treat us as enemies of the state. The enemies of the state is Zigananda. Let's identify the correct enemies. Imbwa nemahorses zvirufana kunorumana tagwirei kwete isisu. Then maybe another update pamacomrades akasungwa nefasi. Yes, yakasunga vanhu vedu ikavaendesa kupolisi. That's the good part of it, because they know that any silly mistake pavanhu vedu, we are going to act. Saka vanhu vedu, they are well taken care of. As we speak, they are at court. Okay, all right. Parodondro. All right. We send command pa court ipapo, zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Mapurisa akatichengetera vanhu vedu. Signal yakabva kuna Commander Geza is the signal yatiri kufamba nayo. But let me assure you. Yes. Let me assure the people of Zimbabweans this. I am talking on record. It's 11:45. Yes. Munangagwa and Zigananda are going. How and when? Leave that to the command. Support the command. Yeah. Aiwa pari kunzwisiswa. And I don't know pachiri nechimwe. Guys, is there anything that you want to ask? Hapana dabvunzira. Oh, okay. All right. So vanhu vanga vatsvagirwa ma lawyers here vaenda kukota Comrade Saruwaka.
Everything was done yesterday. Oh, all right. Saka zvakarongeka. Zvakarongeka. So, how about the numbers since nasi mati vanhu vari kutopinda and mati vanhu vamugdara? Because I know and I understand kuti vanhu vari kungopinda vachingota skillful, vamwe vachingogara machicken ini vakamirira kungonzwa pito yarira command. But nasi zvakamira sei makazvitarisa? Nasi vanhu vakawanda kudarika nezuro here kana kuti nasi vashoma pana nezuro? Nezuro vanga vakawanda than nasi, but is there harisati rapera. We don't know kuti richapera zvakaita sei. Alright. Pari panyaya nhasi apa tingati vanhu vakauya havazosangana nematambudziko akasangana nevamwe nezuro rekuzosungwa nevanhu vefazi vacho sekutaura kwamakazviita nezuro? There are no guarantees in a struggle, but the only guarantee which we can tell you is we are in touch. All right. Thank you so much, Comrade Saruwaka, for the update. I think I found kurebesa zvayo inofana kungoita diki so that vanhu vongoziva zvinhu zviri pa ground. But hapana here zvimwe zvamuda kuti maZimbabweans vazive before I let you go? Manga muchibreka. Oh, sorry. All right. Ndatizvoni it's okay nhasi for today, but ndikubvunza kuti hamuna here mashoko ekupedzera amunoda kuti maZimbabweans vanzwe nhasi vachauya varoda kuuya nevamwe, last words enyu tisati tapeta edu chirongwa? Tine mashoko achauya kumhuri yeZimbabwe, but we don't know kuti achauya rini. Okay. Saka nhasi hatina last words. Tiri kuedza kuti tisaite preempt mashoko ari kuenda kumhuri yeZimbabwe. Alright, thank you so much, Comrade Saruwaka. Have a good day. Thank you for having time. Thanks for the updates. Rambai makangodzvanya vanhu vanenge vada kutoziva kuti makomanda havana kubatwawo here. That's why tichingoti padiki tonzwa kuti Comrade, any update tichingonzwawo kuti zvinenge zvichifamba sei, but tokutendai vari kubata, but isusu zvigananda, those are not our friends. They must come to us with caution. I don't even tolerate and respect them. One kind wow, tinosara kusvika kuchitokisi mwadona. Yeah. It's a struggle. Hatida vanhu vanouya kuzoita mahumbwe pamberi pedu. We are not playing here. Yeah. Thank you so much, Comrade Saruwaka. Kana pachizoita imwe update munozongoita muchingotibata state tichiita kuti tichicheka tichinzwa kuti zvakamira sei, tichiswera tirimo mu-revolution mu-channel yenyu futi tichitarisa kuti any changes zvese tichingoita get in touch with you. Alright, tinotenda Comrade. Sharp. So this is the update iripo paHarare paCBD. Ndo zviri kuitika muri yeZimbabwe, ndo zvinhu zviri kutaurika. Comrade Saruwaka mavanzwa vachitaura zvinhu zviripo, mavanzwa vachiexplaina. Ndo zvati vanhu vakawanda vanoda kunyazoziva kuti ko zvapapi haufako nezuro makatipromisa zvakadai nhasi makazodididi zvakadai, so mazvinzwira ina handina zvakawanda zvokunyawedzera. But before I disappear panapa ndodogara ndangozivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vandawo registerwa makampani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit but vangori nemapassport chete. Batai company inonzi Education Research, iyo endaisa nhamba dzayo pascreen, ndo inoita basa iroro, inokugonerai. Vari reliable and affordable. Musazovhunduke mufungo zvinodhura nekuti tazviadvertise panapa. Taurai navo panhamba dzavo vokubatsirai paproblem yacho iyoyo. Vari affordable and reliable. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscriber wozolaika, nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.